Djsparks Records. Djsparks Records. Hello people, wagwan, sanibonani, sanibonani, zitarangure kubene kwa Djsparks Zimbabwe, njipa chifiti fiti chiri ya uth, pa television, sina ma side defect, etno kui girai, nyanza kasi ya rasi ya razenga, siti kama tiyo, mana osa enika. Tufuwa guys, kena peta wana yato follow us in reality IT, mana kuna tepata nyaya nduga, njitaura, inuwa iyo nyaya Didzaman, mwana wa Maramba. So, nezuro guys, ndakawana mkane, kuti ndiende Epworth, ndino taure na Maramba. Pati ndakawana se kuti Maramba, anga singa tumbodi, kuti discuss nyaya yoyo, anga ali mchiki, anga akagumbuka. Sande video njengu ya Didzaya, ndakazo kwasa kundi ngotora, achitaura, achipopota, achivawa kuti mburi nzuko, because ndakawana ta, mudu ya ngari achuka, asikutumbuna. Akagumbuka, akajamuka, ali mchiki. Sa guys, njengu ya video yaje maroma, makumendo kuti marona si, woyo. Mango mawacho, unuatambira pangmana wangu here. Ni Didzaman chete, manjika. Ari kutonyura, ari kufira mjeri, kana kasendi. Atuo fa mjeri, akufira mjiza manika, njaka kubata ima, njaka kudembura msoro. Atuiza manika, wandiboa. Wandiri waziza Djsparks ndoma ngoma acho yere right ndifunga mureza baba fomba ngo zviona mega kuti zvishuwa mukomana akagumbuka mukomana asikufara nezvinhu zvakaitwa na Djsparks zvekuti anodana ne mwana wake mudiki diki no asazodzopera sei chazonzwo ye Djsparks wacho I think cheta video ndo try kumfonera kana chingaita se azosunungurwa because ndakanza kuti ari kuenda ku court should be mangwana here kana kusvika mangwana. I'm not sure but now that I'm going to quote yeah, I get a town when I tell you a period I tell you say at Z so need to go good I go to Jagamira say but in video I got to be the language tell us that I'm chica gumka academia anyway thanks for watching thanks for supporting Zim Reality ITV always remember that fear not see not whether you like it or not the truth is the truth Djsparks Records.